Madzibaba Ishmael ndakapedzera kuvaona kubva kuhanzvadzi yangu 6 years ago. Chandipa simba rekuti ndiuye ndechekuti ivo havana zvavakambinge vakataura kwatiri isusu vehukama, asi hanzvadzi yedu ndiyo akauya akaoneka kuti inini handisisina hukama nemi, ende haana kuzotioneka tese isusu at once. Aioneka aningamufonera obva atongomuoneka, asi vakatangisisa kuonekwa vabereki. Kazi muri Zimbabwe kusangana kwatiri kuita panhepfenyero yenyu ye263 times apa nhasi tiri paNorton Major Street Court panga pachitongwa Madzibaba Ishmael. Madzibaba Ishmael vauya vachikumbira bail kana kuti vatongerwa vachibva kunze panyaya vari kupomerwa yekunzi vari kushungurudza vana vadiki uyezve vari kurodza vana vasati vasvika makore 18 kana kuti 18 years, uyezve vari kupomerwa imwe nyaya yekunzi vari kuviga vatendi vavo panzvimbo dzisingatenderwi vasina kuzivisa hama dzavo. Saka takwanisa kutaura nevamwe vakwanisa kuatenda court ino vakatiudzawo zvavanofunga uyezve zviri kuitika panyaya iyi. Kama Vanhu wakati tokumbira kuti mutudzi Hukama una Madzibaba Ishmael. Madzibaba Ishmael nditezvara vangu, hanzvadzi yangu wandotedzana naye ndiye akaroora mwana waMadzibaba Ishmael wekutanga nedzimwe. Kugarisana kwanga makaita kwakamira sei? Inini hatinambogara hedu padhuze naMadzibaba Ishmael, asi zvandinganyatsosiva ndezvechinamato chavo kubudikidza nekuudzwa kwandinoitwa nehanzvadzi yangu. Hanzvadzi yangu akatanga kupinda chechi kudhara, apinda chechi pane time yavakazodzoka. Ndingada kuti nditaure ndichikomenda painzi vanoramba hama. Pane time yavakazodzoka vachiti tauya kuzooneka, tauya kuzokudzai zvechinamato chedu. Ndobva vataura kuti isusu taakunamata hatisisiri pedzinza renyu, ndo kuzoparadzana kwakatanga kuita vabereki nehanzvadzi yangu. Vakaparadzana kwenguva yakareba sei? Pakasungwa Madzibaba Ishmael pekutanga baibai doctrine iri ranga risati ranyanyodzika-dzika, but after vazobuda mujeri ndo pakazonyatso kutoparadzana zvachose, because hanzvadzi yangu by then aitombouya kumusha, but iye zvinezvi ndamuona nhasi pano after 6 years. Kufonerana maisafonerana? Inini kuzondioneka kwaakaita, akandioneka 2019 or 20 kana ndisingakanganisi 2019 kana 2020. Akanditi zvoni inini handisisiri hama yako, hatisisiri vedzinza rimwe chete, kana uchida kutaura neni unotaura neni pasina feeling yekuti ndiri brother yako. Saka kufonerana naye ndaifonerana naye, asi ndaisa menshena kuti bhudhi makadini, ndaiti Madzibaba makadini, iri sei mhuri. Zvandaenda mubvunza ndo zvaindipindura. Chikonzero chiri chii chekunzi munzi hamusina hukama iyo iri hama yenyu? Chikonzero ndechedoctrine, mutemo wechechi yavo. Saka nhasi pamaonana imimi mambotaura mese? Ndakwanisa kutaura nemudzimai wake pakutanga, tataura zvakanaka, nokuti mudzimai wake haana zvaakambenge ataura zvinoenderana nedoctrine rechechi kwatiri isusu hama dzese, asi murume wake ndiye akataura. Madzibaba Ishmael ndakapedzera kuvaona kubva kuhanzvadzi yangu 6 years ago. Chandipa simba rekuti ndiuye ndechekuti ivo havana zvavakambinge vakataura kwatiri isusu vehukama, asi hanzvadzi yedu ndiyo akauya akaoneka kuti inini handisisina hukama nemi, ende haana kuzotioneka tese isusu at once. Aioneka aningamufonera obva atongomuoneka, asi vakatangisisa kuonekwa vabereki. Alright. Nekusungwa kwaitwa Madzibaba ane comment uyo yapo? Hatina kutaura nezve any comment because I wasn't sure kuti ndichakwanisa kutaura naye. Ndapo matana makatora imimi semhuri imimi pamakanzwa kuti hanzvadzi yenyu paikauya ichitaura kuti haichisina hukama nemi, makambotaurawo naMadzibaba Ishmael sezvo vanga vari mukuru wekereke yacho? Hatina kukwanisa kutaura naMadzibaba Ishmael, asi isusu vehukama taingotaura naye because sezvandambotaura kuti haana kukwanisa kuoneka vanhu vese at once. Saka iwo kana usati waoneka unenge uchingoti ichiri hama yangu,
because ini ndofunga I am the last person wakaoneka nekuti I was so close tiri vatevedzani naye. Saka vamwe vese masisters chichi, saka iwo kana usati waudzwa kuti hausiri hama yangu hapana kakubata kwaungaite nemwe kuti ngatitore any step because unenge usati waudzwa. Kukuti hamusiri hama yangu hazvaireva here kuti aida kuti muende kuchechi kwaNehama? I remember in year 2020 pandakamufonera ndakatanga kuchema ndomva handiti zvoni dai watoregedza kuchema nekuti kuchema hakuna zvakunobatsira, dai watouya kwandiri tanamata kwandiri. Asi mukufara nekusungwa kwato Madzibaba Ishmael? I don't want to comment on that. Okay, but do you know anything nezvaitika kuchechi sema crimes that is being accused of? Do you know anything of what was happening in church? Isusu sevemhuri tanga tisanyanyotevedza nezvekuti tizive kuti zvii zviri kuitika because tatiri heartbroken, saka taingoti hameno zvazvo hameno ikoko. Asi matano sepambotaura kuti matano, pane last 2 weeks ago sekuru hanzvadzi yamai vangu vakakwanisa kutaura nehanzvadzi yangu vakamuti ndanchida kuti ndione mukuru wako kuti tifambe semhuri tiende kuna Madzibaba Ishmael tinobvunza kuti ndizvo here zvavakakudzidzisai kuti munoramba hama. Saka tatatowo muprocess yekuti pamwe taikwanisa kuti tizoenda kwaMadzibaba Ishmael but iye akatiudza kuti chero mukanditsvaga hamudiwani, saka tasingatombozivi kuti ari kupi. Ati yada kuzvisarudzira kurarama upenyu hwakadaro achiti nandisi kumbunyikidzwa uye ndiri kutedzera zviri kutaura mambo ishu. Aiwa, hakuna zvakadaro. Ivo vakadzi vavo vanoziva zvinoita mambo wavo Kana, ndosaka vachirodza vana vane ma13 years handiti. Saka ivo kana vachinyepa vari kutonyepa nekuda kuti nenhau yadzana dzatakatonzwa kuchinzi mukadzi akatevera kumaperiods haabvumidzwe kunotenga pedzi ngaashandise jira. Iwo mutemo weZimbabwe mapedzi akagadzirwei? Mapedzi akagadzirwa kuti isusu tishandise handiti. Woti kana wakuda chikafu unoti ndakuda dress ndakunopiwa naMambo Ishmael. Mambo Ishmael ndo vakandiroora here, ndo baba vangu here. Saka kana iwo Madzibaba Ishmael vachitenderana nezvozvo, isusu tikuti bheo yaMadzibaba Ishmael hakuna. Vamunangagwa nehurumende yamakagadzira nezeta rapi yamakagadzira yatinoziva Madzibaba Ishmael mukati. Sezvamazvinzwira mukoti bail varambirwa kupiwa bail kuti vatonge vachibva panze. Reason yanyanyotaurwa nekoti yanga iri yekuti panokwanisa kuita mbuvampopoto kune vanhu panze. So isusu zvatichaita takuita an appeal of the decision yecourt. Zvataurwa nekoti takunozviapila kuHigh Court. That will be all. Thank you. Zita and Purity Chikangaise from a Profendo and legal practitioners. Thank you. Asi muri kuona here Madzibaba Ishmael vachiponyuka panyaya? Inyaya dzichiri pacourt saka handikwanisi kukupindurai, asi isusu defense yedu yakasimba ndozvatinokwanisa kutaura. Nyaya dzekushungurudzwa kwevanhukadzi kana vana vechidiki nevakuru vemadzikereke hadzisi itsva muZimbabwe uyezve dzatekeshera. Makore apfuura adarika kune mwana ainzi Ana Machaya uyo akafa achizvara ane makore 14 kana kuti 14. Nyaya yacho zvakare yakaendeswa kumatare edzimhosva. Izvi zvaita kuti vanhukadzi vagunun'une uyezve vacheme pamusoro penyaya idzi vachikurudzira vakuru kana kuti vehurumende kuti vatore matanho kuti nyaya idzi dzinge dzichideredzwa. Ndini Takudzwa Shaya ndiri kuno kuNorton Magistrate Court muNorton.